Kulian TV atibatike zvechopu kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV channel yenyu one chivhiti chatinokupai nhau without fear or favor. Muri yeZimbabwe nhasi ndadzoka zvekare neimwe update yaMadzibaba Veshanduko andoziva kuti vazhinji varada kunzwisa kuti chiri kuitika. Madzibaba Veshanduko bail hearing postponed again. Madzibaba Veshanduko appeared in High Court at Rotten Row Court for bail hearing and he was remanded in custody to the 4th of December 2025. Ndo mamiriri akaita zvinhu iko zvino panyaya yaMadzibaba Veshanduko zvanzi tinozosangana musi wa 4 December 2025 ndo musi wavanozoningirikina wavanodzoka zvekare. Nyaya iri kurwadza vanhu ndeyekuti Madzibaba Veshanduko chaizvo chavakanyatsobatirwa imbori nyaya iri nyaya yechi, but vamwe vari kuti zvoni pari kunzi nyaya yavari kupomedzerwa yemaflyers. Musakanganwa kuti vakasungwa neumwe driver, muri dziri kuchema kunzara. Unongozviziva kuti life yemuZimbabwe my hand on mouth, unogona une rimwe side hustle unongochita rinenge richitoda iwewe uri paground uchitozviitira zvinhu zvako. These guys zvinhu zvakasvika pakuoma, musha wavo wakapiswa, zvakawandisa zvakaitika pafamily yaMadzibaba Veshanduko mukutambudzika mukuita sei. Chimwe chiri kurwadza ndechekuti vamwe vevanhu vavanga vainavo pakuita zvinhu izvi vaimhanya vachidedzera kuti 2030 yacho ngaimire, vaimhanya vachidedzera kuti toda kuita mademonstrations. Vamwe vacho ndo vaakubuda vachipemberera vari kuZANU-PF, hanzi inonzi penga udzoke, tatichimbopengereka tichidzoka. Ndosaka ndichitaura kuti vanhu veZANU-PF havasi vanhu vekuningira. Now Madzibaba Veshanduko is in trouble because vakanodairira demonstration yanga yadedzerwa nevanhu vekuti iko zvinezvi vari kudzimba dzavo vari kudya vachiguta. Vanhu vacho vazhinji ndeveZANU-PF, but because of mafights ava vanga vari kuita political party yavo ende vaitozvirwisa vanga usingadi kuzvinzwa izvozvo pachitaurwa kunzoni muri vanhu veZANU-PF imimi muri kudedzera demonstration. Hapana akada kuningira paitaurwa nyaya idzodzo vanhu vaitaura kuti indawa kana muchida kukanganisa struggle, indawa muchida kukanganisa revolution, imimi indawa muchida kukanganisa zvinhu. But look where is Madzibaba Veshanduko now. Nzara inenge isara yakurova family yemunhu. Vanhu vakabuda vachiblema Nelson Chamisa, haasi kuda kubatsira revolution, haasi kuda kubatsira zvinhu, kudairira nyaya kuti zvinhu zvinge zvichifamba, haasi kuda kudedza vanhu kuti vauye mustreet. Shuwa todedza vanhu vekuti vauye mustreet muchiziva kuti imimi hamuna munhu wamataurira naye shuwa. Muchinyatsoziva kuti naMutamba hamuna kana any meeting yamaita makati aiwa Mutamba tatotaura naye zvinondirwadza mumwoyo mangu kuona Madzibaba Veshanduko vachina pavakavharirwa. Situation iyi haumbofa wakainzwisisa kana usati wakambosungwa. Situation iyi haumbofa wakainzwisisa kana usati wakambosungirwa kana hama yako kana breadwinner, kana usati wakambodzingirwa mwana school fees iwewe uchiudzwa kuti zvoni baba havapo saka school fees ndo vanogara kungwavha vachiuya nemari. Iwe unogona kungozviona kunge zvinhu zvinenge zvisina nebasa rese. Pasvika nyaya idzi paakurwadza, hazvisiri zvinhu zvekuti tinomboita zveya zveGerman wadya kana kuti pakada kutaurwa mamwe maissues motanga kunyeba kuti aiwa musadaro munhu ningirikina ari kuseva ari kubatsira wani ari kuita sei. Tsamba kune munhu wese akanga aripo achidedzera from day one, achidedzera demonstration, the likes of ana comrade bombshell blessed Geza. Vageza tokuziva ihotewo manga munayo kaemimi muchitomboita yamaita. Isaiwo something kufamily yaMadzibaba Veshanduko vakasungwa zvinokosha. Mangwana zvinezvo zvichabatsira vanhu vanoziva kuti mangwana munomboitawo step up. Tauraiwo nemasponsors, even mafunders vaitaurawo vachiti vachada kubatsira chinhu chenyu kuti chikwanise kunge chichienderera kumberi. Taurai navo, taurai nemasahwira mashamwariwo vamwe kuti vana vatambudzika. Ndozviziva malawyers anenge achiwanika kumacourts uku, malawyers anenge achimiramira vachitaura kuti munhu ngaawane bail, mazhinji acho human rights lawyers. But come on guys, what about family dzavo? Because vanhu vacho vakasungwa ndo ma breadwinners. Ndoziziva pakusungwa kwevanhu, ndoziva system yanga iripo kubva kudhara. Kune vamwe vanhu vanga vane system yekuti vaiti vakasungwa vanga vane maorganization yavaishandira, saka vaiti pavanenge vasungwa mari dzinenge dzichibatanidzwa. Kune vamwe vaibhadhirwa $100 every day, saka vaitozvifarira zvekugara vachikoromora vagara varimo mukati. Koita vamwe vekuti vaingoti vakangodai padiki voita kanyaya kavo vongobuda kuti ndakatorohwa nezuro ndakaitwa sei, votanga kutombokombanzedwa. But mazuva ano zvakadarika zvakapera, hakusina vanhu vachambofanda vanhu vachiita sei.
munhu akutozvionera idhodhas bondela ndo yatopo hakuna family cheyo inenge ichidya iwo wacho unongori panguva yakaoma kunozovewo maweushers 1 vaya vanounderstanda o vanoti wanei mari vaya ndo vanozobudikira voti okay situation yanhingi yatirwadza iko zvinezvi regedza tiite tichibatsirawo vana vake school fees kunongoitawo 1 anitowa vane mwoyo munyoro vane mwoyo wakanaka but the majority of the people vari kufollowa politics dzacho kwete kuti vane mwoyo wakashata havatori nawo mari yacho yekukwanisa kubatsira. Look at the situation of comrade Nyoka yemabhunu iko zvinezvi atova ma1 vanhu vakatombotanga kudhara vachibatsira ngatidai so tombobatsirawo family kusvika vanhu vatonyarara nyaya dzefamily yacho vatoona kuti patoipa izve so yadzango nyaya dzengoti uyu akambobudiwa akamboti murati ndichambokupaiwo ka $100 ndichambodai ndichambounganidzawo kakadai so asi munhu anenge ari panguva yakaoma time chacheyo even mukurarama unonga wadzoserwa mashure ZANU-PF ine utsinye husvika pekupedzisira haina kana tsitsi nevanhu kungotora vanhu vachivharira because vanhu havasi kuda vanhu havasi kuda kuningira maideas havasi kuenderana nemaideas anenge aripo and they don't care kuti munhu life yake inozoseta miserable inozoita sei you understand. So please muri yeZimbabwe garai muchiziva nyaya yemadzibaba Veshanduko inondibata ndotonyasoita kuipinda nemoyo because haisi nyaya yekuti ndinongotaura munguva diki ndobva ndasiya. Madzibaba Veshanduko vakabvira kudhara vane nhoroondo yekushandira musangano. Madzibaba Veshanduko vakabvira kare vakabvira vachiri kuMDC Alliance chaiko vachiri kupfeka gemens dzvuku vachinzi madzibaba Veshanduko vachiri kunzi madzibaba chichi Veshanduko pakanzi CCC vakauya naro gemens ravo reyellow pakazopera zveCCC papa kumhanyiswa nyaya dzeblue movement vakatenga gemens ravo reblue imba yacho vakaipenda futi yange reyellow vakaichinja ikaita imba yeblue munhu wekuti ari loyal nemusangano but this time I don't know why vanhu vacho veopposition vasvika pakutanga vakuda kuignore madzibaba Veshanduko nekushingirira kwakaita murume uya baba vakanetswa vaya baba vakapondwa vakarohwa vakafira mberi vaya kutsikwa maprivate parts iko zvinezvi imagine kuti unorohwa to the extent yekuti munhu anonzi uchakwanise kuita weti otunzi madoctors utoda unoona doctor unongochinzi usi kunyeberewo ndo zvinhu zvekuti munhu akaningirinwa ipapo hazvisi nyore kupisirwa musha. I understand kuti vanhu vazhinji venyu panapa amukwanisa kunzwisisa pain cause vazhinji majera maybe kungoroja ungoti ngunzi yaningirina ndo unotama ndo unogara panext ndo unotama uchingogara pamwe because unochingoti pakapiswa ndo unogara pamwe but tikutaura munhu wekuti anenge achirarama life yake yaakajera because anenge asina income yekuti inenge iri serious yekuti inokwanisa kuita zvinhu anenge ane a certain project raanenge achiitawo yekuti inenge richikwanisa kuraramisawo mhuri dzichienda kuchikoro munhu ane vana vanoenda kuchikoro at the end of the day but tarisai kuti nguva yese anga akugara akazviviga akawanda because mhuri inenge iripo ichida kudya naso zonzi atorwa vanhu veopposition vacho bva vangoramba vakanyarara zvavo ngotarisawo munhu ari kushingirira ndosachinzi madzibaba Veshanduko munhu ari kushingirira kuti zvinhu zviite better but maZimbabweans I don't know kuti munoda kuti zvinhu zviite sei. Please let's help madzibaba Veshanduko, let's do something about the issue of madzibaba Veshanduko. We can't afford to lose madzibaba Veshanduko just like that. We can't afford to lose vanhu vari brave vanhu vakashinga samana madzibaba Veshanduko. Opposition ine mbiri yekuurayirwa manhingirikini ayo mafoot soldiers zvakanyanyisa kubva kudhara vamwe vakatsakatika vamwe vakaitwa kafira mberi vamwe vakatyorwa vamwe ndokungoiswa majeri zvisinganzwisisike zvichingoenda zvakadaro but hatikwanisi kuti zvinhu zvakaitika pageneration yadarika tosvika pathis generation toramba tichingosiya zvinhu zvakadaro zvichiitika muchiitwa kavanhu vachiitwa kafira mberi nemadhara atochembera apa dhuze kuenda. No, something must be done muri yeZimbabwe. I think nyaya yemadzibaba Veshanduko ndatotaura ndapedza 4 December ndo pavari kudzoka but muri yeZimbabwe let's do something pane nyaya yamadzibaba. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika Kulian TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kulian yeah, information is brilliant yeah. Everybody say Kulian